Vedare tadzoka zvekare nemamwe mamessages pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hello, good morning, Kamanash. Inini ndiri mudzimai ane 43 years. Kana mazongoposto nyaya yangu mongopostosa haidi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndichikura ndangotiwo kubvawo pasaizi yekuti nari kuenda kuchikoro kuzosvikawo kuzosvika panguva yekuti munhu ada kutsvaga mabasa. Saka time dzandangopedza chikoro ndakakupedzerwa form 4 ndo ndakatanga kuona kuti zvinhu hazvisi kunyatsa kundifambira. Saka ndakazochiti kuzoendawo mumwe tichibatsirwawo. Ndaingozwa kuti ndine mhepo inonditeera nemhepo, asi handaisi aimbaudzwa kuti mhepo yacho iri kubva kuna ani, zvakamira sei. Saka nyaya yaitika pandeyekuti tazosvikawo patime yekuti mamusikana kuti wauda kusvika pakuroorwa. Saka chaindinetsa ndikangonzwika kana kuti ndaonekwa ndichifamba nemunhu especially munhu wechirume mukomana zvii pane munhu gore ndakarohwa kunge ndichafu. Asi nyaya yandairohwerwa ndakaisoshayaza kuti chachiri ndandanyatsotadzei. Asi ndakazozvidiscover patozopera nguva kuti inini ndanga ndakaitwa mukadzi wechikwambo. Asi munhu akanga achindiitira izvi manje ndakanga ndisingazivi kuti ndiani. Ndikazosvikawo pakuzopindawo mereji macho, asi mereji yacho zvisina kumira zvakanaka, handisina kugara zvakanaka. Kuti nditaurire mubereki wangu kuti inini zviri kunditambudza zvakadai baba vangu vaisasimudza musoro. Ndiri mereji muya tichiendawo kumasowe kaenda unongoudzwa mhepo iyoyo semumhepo iyo, asi kuti wandoudza kuti mhepo ichiri kubva papi apa zvainetsa kusvikirawo ndazoti madii kumboyatsa kundoudzawo mhepo yacho kuti inobva papi. Kuchechi kwacho havaisataura, vanongoti mushamenyu kusvikira ndopandakazondanyatsaona kuti imba yacho ndakungogara, asi zvisina kundimira zvakanaka. Ndakasvika pakaenda kumasowe baba vangu vaindibvunza kuti saka ni chamunyanyisoendera kumasowe kwacho chisingaperi chacho chii, chamunonyatsa kuti munonamatira, chamunonamatira munonyatsotsvagai kumasowe. Wozva zvakandinetsa kuti mubereki anondibvunza zvakadai kuti zviite sei. Saka tati garei ndabva ndatonyatsona situation yaiwesena. Asi pakauya dzimwe hama dzekumasaidhi dzinobatsirwa, vanotosimuka votomhanya votoita zvavanotoita. Saka ndakazoti ndaona kuti zvinhu hazvisina kumira, ndatoti bheta ndingogara. Saka baba vayo akasvika pakuzondibvunza kuti iwewe imba uchiri kuida here, ndandati Saka zvikanzi kana iwe wati iwewe imba uchiri kuida, iyo shora kuti kune matambudziko. Kana ukadzokera ikoko ukaona zviri kunetsa panapa usadzoke. Ini hezvo kwamai yangu abva ko ndo kutaura kwachiri zvikanzi panapa ngachitobva pano. Ipapo yatoipa nyaya yabva ndatodzingwa. Hanzi bereka vana vako ufambe uende nesango. Saka ndakabva ndandine vana vangu vaviri vasikana. Mumwe wacho anga atori mudiki. Ndikati inini ndinoenda kupikwa kwandinoenda panani. Saka mai yangu akabva vanodedza hama dzavo vanga vasara ndovana baba vangu vari vaviri, bvauya bvavabvunza kuti chii chiri kuita kuti udzinge mwana vaisadaira. Saka ndazobva ipapapa mai yangu ndopakabva ngonditi chimboenda unotsvaga zvekuita, asi vanasiya ndoda kuona kuti vana vacho vachazovatema here. Saka zvadaro zviya ndakabva ndasiya vana veve ndabva ndaenda kwamanasi kuti nditi zvinhu zvaindifambira zvazvasingafamba. Ndichidzokera kumba kwedu ndikada kuti ndishande neasabhadharwa handibhadharwi. Usiku mai ndipandienda karara ndinchirota ndine munhu rume ndendinaye, asi munhu aiuya iri skeleton, musoro uri kwawo, mavoko paanosvika padhuze neni obatana kuita munhu. Asi zvaindishungurudza ndichiti kaudzawo vamwe unoudza mwana kuti sokutorasa kuti unotopenga. Ndiko ndati umboendo pano handichizama kusvika ndo pandakazosvika kuti zvinezvi dambudziko riri kuramba richikura.
ndinonge ndichirara nemunhu chiya munhu iye andoyatorera tonoziva kuti uri mukadzi wangu ini munhu iye inini handimuzivi ende asi kutaura kuti ndiani wakabvepi zviri kufamba sei. Saka nendo pandakabva ndazosvika pakuti inini zviri nani ndidini ndizviuraye inini zvese nevanhu vangu ndatsvaga mushonga wangu bcause ndakati ndikasiya vanhu vangu ini vanhu vangu vanosara vachitambudzika ndozi ndashungurudzika asi handinokuudza ndokutaurira ndopandakabva ndati regai ndidi ndimwe. Saka usiku hwacho mukomana chandakabva ndarota ndichinzwa inzwi richinditi mwanangu nzira yauri kutora haiziriyo asi ndoda kuti utsvage chechi yekuenda. Ndapuhwa chechi mbiri dzine mayunifomu nemayunifomu achitaudzwa kuti ichechi unoenda iyo inopfeka zvakadai ichechi unoenda inopfeka zvakadai. Saka soni kacho pandakamuka ndopandakabva ndatosiya pfungwa yekuzvipfudza newana. Saka zvadaro zviya ndakabva ndazobva kumba 2010 pandazoendawo kumagota kuti ndinoona kuti ndingatsvage kuti ndaita sei kuti ndidi ndichengeta vana vangu. Munoziva 2010 2012 ndo pandakazoona imwe chechi yacho yaingo ine uniform yanga yakungoramba ndakungorota chingopfekedzwa. Saka ndakupinda kuchechi ikoko ndo pandakatanga pandatera umwe mai wandakangoona kuti mai ari kuenda chechi. Pandasvika pandapinda chechi ndakupinda kuchechi ikoko vanhu vachinamata tichimukira mamorning prayers tichinamata ndo pandakazotanga kurota. Ndairota zvinhu pamba pababa vangu asi ndaiti kana ndarota zvandii ndarota ndaiona zvitokoro ndichitotaura nazvo nyoka ine musoro unenge womunhu ndichitotaura nayo asi handina umwe wandaiudza asi baba ndo vandaimukira ndo vandaudza kuti ndarota zvakati. Mukomana achiri munoziva kuti ndaiti ndichivafonera kudaro ndichivataurira vaibva vangondikata ndiri pakati pekutaura indototi komi munodimbura runhare ko ndinofona here vatoti aiwa izvo mukomana acho handaziva kuti munhu wandiri kutaurira muridzi wezvinhu. Saka zvakanaka zvidaro ndichiona ndakatanga kuona zvese. Saka mumwe musi ndakazoti ndamuka ndiri kungotaura ivo manje vangu vakusasaratidza kufarira kuzvandaita because ndakuchiona everyday. Mukomana acho ndopandakangomukka mumwe museti ndiri kuti ndoda kuenda kuchina kuchechi vandapinda mutende ndichigeza ndiri mutende ndichigeza ndo mandakangoti yowe ndabayiwa pepe kuti ndichisimuka ndichagoni mwana wangu wanga achida kuenda kuchikoro. Ndopandakabva ndati zvino ndochiita sei mwana ndikati saka manje munoenda sei kuchechi kwacho. Ndikati kuchechi ndo kwandiri kutozoenda. Pakasvika mumwe mukadzi akati zvino nhewe unoenda sei kuchechi. Ndikati ndinotoenda nekuti ndikasaenda kuchechi ndiri kunzwa kuti ndinofa. Abva ndamuti ndishipfekedze uniform yangu ndiende vandipfekedze uniform yebva ndaenda kuchechina kuye wakazongova china chacho chakazongova inini vanhu vatoimba vachindinamatira chiita se. Ndo pandakatanga kurwadziwa neparutivi. Mukomana ashinda akarwara ndaidya sadza ndakarara nedumbu nekuti time iyoyo manje amai yangu akazenge vatozoshaika. Amai yangu akazoshaika 2013 saka apa yange yato 2014. Saka ndakabva ndati zvino ndochiita seko. Saka mukurara imomo ndoma ndaichiona manje chiona kuti hondo iri kubva pakati asi handina kumbozvibhilivha kuti zvandiri kuona ndizvo chaizvo. Saka ndakabva ndazoti mumusemo ndaona dzinenge mombe asi mombe dzadziri 6 dzine muromo mazimuromo mahombe akakura kunganenana. Bvavanzi zvikanzi iwewe toda kukuuraya asi zvotoda kuuraya ndezvokuti wafarisa. Saka mombe ndo pandakanga ndatanga nako namata kwekwe ndiri kuda ndichinamata mombe dzedzo ndo padzakabva dzatiza. Mumwe wacho chibva toti patotaurwa zita rekuti Jesu Kristu isusu ngatitize mombe dzedu padzakabva dzatiza asi urwere hwakaenderera mberi baba vangu kana kusimudza musoro. Saka zvadaro zviya ndo pandakabva ndimukira ndaenda kumwe ndaienda ndichirwara kudaro kusvikira vanhu vekuchechi vazosvika pakuti murwarira kuita mukadzi tiri kutoona gomba ratocherwa rapera. Zvechokwadiwo ini ndichitorotawo ndakatorota mukomana acho ndaenda kune imwe nyika asi kunyika kwangacho kwandandiri ndaiona kuti ndakagara pamusoro peODS asi ndaiti ndikacheuka kumashure kudaiwo ndaiona vana vangu vachichema vachitambudzika
inini vanda kutoti ko vanhu vari kusara vachitambudzika kumashiro muri kumbochemei, musacheme nekuti inini ndakagara zvakanaka. Saka mukomana nyika iyoyo ndakaona ine dzimba, asi dzimba idzi dzakawanda, dzimba idzi dzakaenzana. Nyika yacho yandakasvika mukomana chi nyika yacho ine runyararo, dzadzine plani yakafanana, asi handina kuona imba yange yakavhurwa musomi, yese ndakaona misiwo yese yange yakavharwa. Saka ndokandakabva ndaona paibva paita mumwe bvandakuti inini handidi nditsvage airtime nekuti ndifonera vanhu vari ndiri kuona vari kumashure kwavo kuti kumashure kwangu vari kungochema kuti aya musanetseke nenini ndakagara zvakanaka. Saka pandakabva ndatoona sekuti pane funge pane yati saka kunotodyiwawo paita sekuti pana vanhu vangachibika sadza, ndatotsvaga airtime. Saka pandanda kunoscratcha ndimuzive maairtime ekuzimbabwe ya unotoita yekuscratcha. Pandakanoscratcha airtime yaya kudaiwo ndakuda kuti ndijuse ndijuse mufoni mangu, ndo pandakabva ndamupati. Pandakamuka asi ndakamuka ndichiscreama ndichiridza mhere, ndichisika semunhu amwaiwa mvura, adirwa mvura inopisa, mvura yaibhoira. Asi ndakazoona kuti mvura yaya yakanga isiri mvura yandanadirwa, asi kuti mvura yakanga yabuda mudumbu mangu zvezvokuita sekunge munhu achaya ngati aitarwa nemutsonga, asi ndakabudisa mudumbu mangu makabuda zvinhu zvaipisa. Pandakanotarisa kudai ndakabva ndaona ndatota. Saka bva ndamuka bva ndabatira apa ndiri kurwadziwa, bva ndashingirira nopinda mubati murume bva ndageza, asi ndakanyatsoona kuti yakanga iri mvura yanga yakawanda yanga yanyanya kubuda. Saka zvadaro zvezvo ndakabva ndati mvura iyi yabvepi? Bva ndashingira bva ndaenda mberi ndageza dani mukoma chandakabvemo ndakupindwa nechando ndisina chakwanisa kana kuti ndoita sei. Mangwana acho ndakamukira makuseni kuti ndikaenda morning prayer, vanhu vekuchechi ndopavakazouya vakandiitira munamato, ndaitira munamato uyo. Ndopandakabva ndazoti tanga tati garei wiki, ndopandakabva tareceiva message inzanzi baba vari kurwara, asi baba vachinzi vari kurwara paya ndopakabva vanatete vangu vakunditi izvoni ndofana kuti ndiuye kumusha nekuti baba vari kurwara ndofana kuti. Saka inini usiku hwacho ndakarara ndakabva ndarota ndichinzi ndisaende. Saka pandakabva ndati ndisaende paya ndobva ndatomukai wangu undifuna kuti saka mainini muri kuuya here, ndikati aiwa ini handisi kuuya ini. Saka mimi munokoshesa upenyu hwenyu here? Ndikati upenyu hwemunhu hunotokosheswa nemuridzi wawo, nekuti inini ndikasaukoshesa hapana zvazvinenge zvichibatsira. Saka zvadaro zvezve baba uyo akanenge akazomboita right here madhezi iwe ndopakabva pasvika anonzi Tsikamutanda uye Tsikamutanda uye auya baba vangu akanzi akati handiendi, asi hamene kuhanzi kuvagadzira kwavakaita here, vakabva vazoenda vega vachisvika bva vatanga kubatwa, asi nhau yakatanga kubatwa neyangu. Wakanzi sei wafunga kuuraya mwana wako nekuti raita tower light. Isusu vanhu vekumusha vanombobvira vatitaurira kuti ichi baba ndo zvavaitwa baba wabatwa. Saka ivo vanga vakungotinyepera kuti kune zvinhu zvazvakaiswa mba vakutonyepera umwe munhu kuti ningi ndianga akasa zvinhu musha. Saka pane akazotinyeuriro nechepasaidhi achiti zvoni baba wenyu mimi wakabatwa, asi iwewe musikana yemombe zita rako ndo rakatanga kutaurwa nenhai kunzi vaidunzi ngakuuraya nekuti uri kuonesa zvakadii zvakapfurikidza mwoyo. Komana achindika kuzoti pamba pedu paigara iyo zvinhu zvavo, ndakanyatsotoparatidza ndaiona maoko aidira ropa ipapo, asi maoko akuti ndiyatsoona ndaienzocharidza kuti ndaani handina. Saka zvazodaro paya pamwe pacho vaiisa zvigubhu zvezvekuti kana zvinenge zvakapera mafuta zvinochiita sei, ndopazvaigadzikwa ipapo. Saka ini pandakabva ndati inini ndinoda kuti ndidire ndini maruvhunze rine moto kuti tipise mazigubhu akawandisa anyanyisa. Munozoti vakanga vasipiwa chitevha pava ndikafunga distance yekwavakanga vaenda netime yavakasvika, time ndakabata fotera ndaine moto kuti ndidire ipopo. Vakasvika vachimhanya vakadeedzera kuti apa musa ini mandasvika vafamba seko vaziya sei. Saka nini handinaziva kuti chii ndo pari kuchengetwa chii, ndo pari kuchengetwa vanhu vavo ivava. Zvimwe zvima zvese nditairwa zvazviri zvitatu chichirwa kwete zvekutamba. Saka zvazodaro paya baba vaya ndopakabva vatorerwa chiwani chacho ndo chakazotorwa naTsikamutanda. Wani chacho chatorwa naTsikamutanda, baba ndopakabva vazoenda kune imwe n'anga. Vaenda kune imwe n'anga ndobva kufa kuti inini ndakatorerwa zvinhu, asi nyaya yekuti ndeyekuti munhu aita nditorerwe zvinhu musikana waenda. Saka ndoda kuti umuuraye. Murume uye hanzi akada kuzama kuda kundibaya, ada kundibaya paglass paya pakabva papenya, baba wachidonhera uko, murume achidonhera uko. Saka zvadaro ndopakabva azoti sekuru ibvai pano nekuti mwana wamandipa kuti ndibaye haaiti. Saka baba vangu vakabva vazongobva ipapo vakabva vamira kunopinda chando, vakabva varwara
ndo azorwara ndatazoya patazofamba nawo ndo patakazozwa chokwadi cheso kuti zvichokwadi zvinhu zvawanga wakazora asi pakati pavana vedu pane hwana wakanga uchida kusiyira asi hwana uyu vakatadza kuisira nenhau yekutanga kungotambira kuti kumapostol saka zvadaro zviya baba ndokwakabva akazoenda muchipatara wachipatara ndokwaakazokonfesa zvese zvakanga nditotadza kurumisikidza imba kutadza kuroorwa kutadza kuita sei vachiti musikana uyo ari kunzi ane mudzimu saka inini ndakakudikana kuti ndimuuraye asi ndiye akafumura zvinhu zvangu kuti zvinhu zvangu zvisafambe zvakanaka pavakaita zvinhu zvavo mukomana hapana chinhu baba vakanga ari munhu akanga achitozvishandira achizikana kuti munhu anogona kuchengeta asi hapana kana chakabuda nacho kana hwana kamombe dzakanga vakafa mombe musisina mudanga zvese zvapera huku dzasaiti mbudzi ukadai yaingocheme chingotindira panzvimbo one yotofa ini ndikatenga huku dzangu dzaingomuka dzakadhonzwa mutsipa dzese ukatenga mbudzi yaingomuka yakadhonzwa mutsipa yotofa saka ndaichaziva kuti izvo ndonyichi nyaya dzedzi saka baba wangu muchipatara ndokuchizofa kwavakaita vavazazopera zvakadaro asi ndakanga ndakuzidzwa kuti ndiye munhu akanga akandidi ndiye ndakandigadzira saka nhau yangu imwe ndeyekuti ndoda kuti mundibvunzire kuna sekuru Tembo ini ndinonzi ndine mudzimu uri pandiri asi nyaya iyi baba ndoizvinhu zvezvinhu zvavakanga vasingatombori kana kunzwa baba vakanga uchibati hakuna mata saka ndinorota dzimwe nguva ndakabatiswa pfumo hombe asi pfumo iri munhu anondipa ndiri sekuru wangu baba vangu vonditi enda nawo mumusha asi mumusha muguta ngati mumusha mukuru pamba panga pari pamba pa pfumo iyi ndakavaniswa bva ndanoridzimika nechepakati nepakati pechivanze asi pamhanza apa ndiye ndine tochi inenge indinayo then kuruoko rwerudyi rweruboshwe ndaipohwa imwe tochi dzinenge zitochi zihomberere senge yanenge masola lights aya saka ndasvika ndakanosvika ndobva ndanoridzimika ndichiita sekuti ndiri kupatsanura matara emumusha imomomo kuti musha muno makadai dzimwe nguva ndinorota chiita sekuti ndinodyiwa navanhu vakuru varume vakaita sekuti mapresidents ndingori pasame table saka chiri kundinetsa ndechekuti ndaane nguva mukomana chenjingodzwa nhau idzi asi kuti ndizione kuti ndoita sei nekuti nhau iri kunetsa chekuti musha medu mune vanhu vanoshereketa musha medu vanhu vakaromba saka chiri kundinetsa ndechekuti dauti nezo ndoitawo sei nekuti chero dai ndikaenda kuchechi kuti ndinosvika chongodzwa nhau iyoyo saka chiri kunyanya kundinetsa ndechekuti ndashaya munhu anokwanisa kuti andibatsire ende weukama pana unokwanisa unimira nini bhoza mwari chaunongoti Rwanda nekuti takuna mari saka nini ndangoita zindogana ndoda kuti ndimisikidze imba chaichai zvine kakundiremera kakundiomera kazviri kuita saka inini ndandokumira unobvunza kumasekuru Tembo kuti ndoitawo sei nenhau idzi nenyaya yekuti zvikamu zvandosangana nazvo zvinhu zvese zvandinotaura zvandinorota zvese zvizhinji zvacho zvinotoitika mumusha kuti ndauta zvakati kana ndaona nenge akadai kana ndikasvika pamba pemunhu kana paine zviripo mukomana chiusikewo ndotoswera ndakuzviziva chero dai ndikasvika pasowe pekunzi panonzi panonamata asi wepo wacho anenge achinamata zvefeki zvezvekuti kana ane zvinhu zvakatora mukomana chindinoswera ndakutozviziva asi nhau iri kunetsa ndeyekuti handina munhu ari kukwanisa kuti handizivi kuti ndoita sei ndiri munhu anoenda kutoenda kuchechi asi handigoni kuchechi kwacho ndongonzi ine munogadzirisa nyaya dzenyu sa handizivi kuti ndozigadzirisawo sei ndingaite sei kuti vari pandiri vacho handisi kuvatuka kana kuvaramba kana kuita sei kana kona kuri kuti varipo asi kuti mundibvunzire kuna sekuru Tembo kuti ndodii ndozvifambisa sei kuti ndikwanisa kudzikinwa vataure zvavari kuda nekuti kutaura chokwadi dzimwe nguva tinongoshama n'ai zvisingaiti kushama n'ai kwakanyanya asi handitaure ndine chishama n'ai ndichiyeredza musodzi asi handigoni kuti handina chandinotaura charoda ndikanzi mwana uyu ndichishandisa mafembo ndingoshandisa mafembo aya asi ndinongogumira mukushama n'ai ikoko zvotopera zvakadaro saka ndandikumira kundibvunzira una sekuru Tembo ndingaite sei kuti ndigone kubatsirika nekuti veukama ndashaya munhu anokwanisa kuti andibatsira ndandikumira kuti hazvigonisi here kuti ndigone kuti ndibatsirike kuti pamwe ndinokwanisa kuti ndamate zvakadii zvakasunuka nekuti henozvi ndine ndakamira pakati vedare ndo meseji yandatumidzirwa navanzvadzi vedu ndikabva ndaiposta asi ndoda kungokumbira ruregerero nekuda kwekuti yanga iine ruzha rwakawandisa mukati ngatitaurei pamusoro penyaya iyi mucomment section ndichadzoka zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera.